Meya weguta Rebulawayo Martin Moyo vanoti vari kufara kuti madhamu mashanu pamatanhatu anopa mvura kuguta Rebulawayo akazara izvo zvisati zvamboitika mukati memakore anopfuura gumi nemashanu apfuura. Tine madhamu 6 5 ari kuspila handiti nyangwe 1 rasara risati raspila nyankuni ra kwirawo zvetisati taone in a long time. Vamwe vanoti shuviro yekanzuru ndeyekuti hurumende itore mukana wemvura yakawanda iripo pari zvino kuti iite urongwa huchapedza dambudziko rekushaya mvura rinombotarisana neguta reBulawayo. Izvi zvinotsinirwa navanome Nhlabani vanovesa chigaro wekomiti yeFuture Water Supplies and Water Action. Tichitarisira kuti hurumende itare mukana wekuti iko kunaya kwemvura kuti itigadzirire mini long term plan yakaita senyaya yegwai Changani, because hatingadependi nemvura yeone tem chete. Guta reBulawayo riri munzvimbo isinganyanyonaya mvura yakawanda zvekuti kanzuri inosvika pakumbovharira vagari mvura senzira yekuedza kuti mvura iyi ikwane. Ndakamirira Studio 7 muBulawayo, ndini Taurai Shava.